Oh. Na wazukuru washika kuseni. Ine mkwama wanga zoro waenda chuweshe kuna muntu fise kumeneko. Waburu. Alright. Yeah, so kuza kufika. Wali wazukuru? Shakubwa. Wali wa mafu? Kuchini. Baba ni mwana? Yes. Mwana wako kuzara? Mwana wako kubergero. Wakutanga arukupi? Wakutanga arukupi? Wakutanga kumusho. Uyu mkazi wako? Ungusa. Wakati mzukuru? Ndinoza tsitsi ndakakutarisa so. Ukaberekeswa jokire uranda mzukuru? Pamusha wakagarira kushinga? Unombotaiwa semwe wekubereka ndichaite sezvo ndakabereka ndikunyepa? Awataura? Inondiziya? Iwe Mamuna? Sabuti. Wabva kupi? Tabva kwaChikwaka. Sungura muri mwanangu, kusangotaura zvakawanda. Muri yako iri kudandaura. Anziva kunotaura zvakawanda, ada kusunungura mhuri yako. Ichokwadi sebu. Kutambura kuri kuita vana kwese ndivo mzukuru. Ichokwadi. Asi kuziva kuti vana vako vari kutambudzika. Tinozviziva sebu. Ndiri kuona zvakawanda. Anzivana zvakawanda zvandikuona nasekuru. Ichokwadi sebu. Musha makarombewa. Iwewe chaya makaromba. Vakaromba iwe musha mako. Ichokwadi. Akusi kuda kwako kumwe kwacho zvakakonzera nababa vako. Ichokwadi. Masaya kubaba vako ndovakakonzeresa. Aichaya akata ndiani? Ndiani aichaya akata? Ndibaba. Akata dzavo dziri kupona? Akata dzakanzi dziri. Handisi kuziva nebhegi racho pawakafa uye bhegi robva rasara. Saka vakazotora mupostori kuti anorirasa kumvura. Ini ndakaendisipo. Saka vaendesa kudaro so munin'ina wangu akazobvisa mwanasikana wake takazomuona toone mwana kumupostori. Saka hatisi kuziva kuti bhegi akanorasa here kana kuti akadzorerwa. Ndozvasiri kuziva saka. Riri kutotinetsa. Wati kuti amai? Tatonganga izvozvo. Anganga ndiani? Iwo baba ndiko. Wakuita unganga nezvakasiwa nababa? Okay. Iwe baba wako wakakupa mushonga iwe? Anzi wakapuwa mushonga nababa wako iwe? Baba wako wakupa mushonga iwe wakakuza kuti ndiwe rake? Anzi akakuudza kuti mushonga wayo ndikukupa ndiwe rake. Baba wako wana wakazi vangani? Vatatu. Ndikuona pane mukaka yakamwiwa yakasiyana siyana. Neuye akuzviita ng'anga ndiani? Munin'ina wangu. Ndiani? Anuzana? Tamburai. Zita racho? Ndikuona pane musikana so. Akuti kunge mwana wako, akuti kunge ndikuona kuna zita yokai ndiani? Ndiye Akashaya. Mwana wani? Mwana wani yokai? Wedi sisi. Akashaya. Ndikumuona so. Iwe baba ndakubata uri muroyi? Hongu sekulandira. Uroyi wako wakutosvika pakumusa uyu kutorwa sina maka. Ne midzimu yake ndiri kuzama kuda kurwa nekuvhukwa mira. Sunungura vana. Hongu seku. Iwewe vaprofita vanokuudza iwe pese paunofamba kuti iwewe uri mupfipi. Hongu seku. Inini pano ndakubata futi. Uri muroyi? Asi kwese paunofamba kumaprofita unoudzwa kuti uri muroyi. Kana panhasi unozvanzi nasekuru ndakubata futi uri muroyi. Hongu sekuru handirambi. Ndakakusandudza kai? Andakakusandudza? Ndakabvuma sekuru. Mese nemukadzi wako? Hongu sekuru. Mwana unakuzona? Ndakazviona sekuru. Akapinda basa mwana. Shawe rako so kana rakuita basa raro kuzikuru. Ishawe uroyi usingaite. Ndikutambudza vana. Vana vese vasikurorewa. Vana vari kufikwa nevarume. Hongu sekuru. Aiwa kabanga ndikunyepa. Ndizvozvo sekuru. Hapana anomurume. So iwewe ndikuda kukutorera zini izvozvo.
kabodoro kako mzukuru karipo ndikukada pano kusunungure vana. Anoda kutora zvinhu izvozvo zvekutambudza vana kuti vana vagone kusununguka. Hongu sekuru asi kuti ndichiziva. Ndikivhura matare pano. Mbudzi akapera. Ndikivhura matare pano ndikubuda pano iwewe. Hanzi mwedzi watiri kubata wambudzi wa November uchingopera. Hanzi kubuda kuti uye pano. Nevana vako vasikana ndikuwada. Nevana vako vasikana vese vauye pano. Tiri kuzvinzwa sekuru. Wanzo? Tiri kuzvinzwa sekuru. Izvezvi mukadzi ari kurwara achifamba. Hausiwo miri wake wendamutarisa so. Haichokwadi sekuru. Mwana unzoza nokutaura. Ndivaseka. Ndina kuti wosvika uchaye bambo mubama panza panapa. Hanzofanira kuzobuda uchinorwa apa panza. Aiwa ndidaro sekuru. Iwewe kuuya kuno nabambo kuda kuziva chapamusoro kutemba. Kuuya kwakaita kuno kwakaitoda kuti uzoziva kuti madambudziko zviri kumbofamba sei. Baba vako uroyi vakapiwa nababa vavo zvavanoziva ndikunyepa mzukuru. Ichokwadi sekuru. Kuti waiti paanenge pagara vona ega ega waisawo. Atezana. Iwo baba wacho waiti wakutema musha wako kuti musha wada kusimbiswa wada kutsigiswa uri kuti kudziridzwa uri kuisirwa mushonga usingazivi ipapo kuti unokuwadza mumhuri. Uroyi urwere mzukuru wangu ndinokurapa unopora. Ichokwadi sekuru. Nyaya dzese samaoko yangu. Tinotenda sekuru. Zese zamakabhadhara pano ndinokubatsira kusvika zvapera. Tinotenda sekuru. Manzwa zukuru? Tinotenda sekuru. Ndikuda pano ndichivhura matare. Tikuvhura rini matare? 16 November. Mauya panapa mese nevana sikana. Zvakanaka. Vanakomana vacho. Mukomana ndiye mumwe chete wani. Wati kudini zukuru? Mukomana ndiye wani. Anotea problema. Muwe nemhuri yako. Uye nemhuri yacho. Ndine zvandoda kuvaudza. Kudandaura kwese kwavari kuita ndo pane nyaya papa. Wakambozoona kuti kana pfuma yako chaiyo zvinhu zvakwazi kuita pamusha? Hapana kana pfuma yekuti kudya sekuru. Handinoda kutaura zvakawanda nezveuyu ari kuzviting'anga akushandisa akatadza bambo akatiza nebhegi uyo. Handinei naye ndoda kubatsira iwe wauya pano. Uyo achabatiwa nenyaya dzake. Asi toda kutanga nabata iwewe nenyaya dzako nemishonga wakapona baba wako. Wanzo? Tiri kuzvinzwa sekuru. Anyoko? Abai. Musha ndewako mzukuru. Asi unoda kugadziriswa. Wanzo? Tiri kungoshinga sekuru. Ndoda kukusunungura musha wako zvokuti ndoda kuti uzodzoka pano ndari sekuru mazuva ano ndikuti ndikarara ndikurara ngechitunha. Ndinotenda sekuru. Wanzo? Isai nyaya dzomaoko angu. Manzwa zukuru wangu? Handina zvakawanda zvandiri kukupai. Ndiri kukupai mishonga ndoda kuti mugezere pano. Muende kumba kwenyu muye zuva ramaudziwa. Manzwa? Kana paina ari kufuna kutaura zvavada kutaura vasununguka itaura zukuru. Nenda kutochema sekuru ndofunga ndakatobva kubasa kuSouth Africa kusaka mwedzi unoyu kupera kwawo ndinda kudiwa kubasa. Anotea problem. Ndinoziva kuti ipapo ndinomuisa pamuvhitivhiti unozviona pamuvhitivhiti. Unowaona uri ikoko baba. Totenda sekuru. Wanzo? Totenda. Asi ngarege kuya yega ngakuye vamwe wana. Aiwa ndichaita kuti ndivaudze. Vari musidhadhi yeZimbabwe inei. Totenda. Ya. Kana kazukuru wangu kana pasina zvokutaura indatopedza jito zvese zvokuhwara zvese zvari kutaura kuti ari kuhwara ari kuhwariswa nezinhu izvozvo. Nekuti inini sekuru ndinoita dambudziko remusana kubvira ndichiri mudiki chaiye ndaita dambudziko remusana. Iwepo mishonga yako uchapiwa asi uchashandisa ndapedza basa iri. Totenda. Unokonza muvhitivhiti kuzokudza sokuita ndavabvisira zvinhu baba wako. Totenda. Une zvinhu ngomba. Totenda. Watozvinzwa wakarara so kuti pano panyumba pane zvinhu asi kana shavira uya iwa ndezvavo. Nekuti kumba kwangu kumusoro uku ndaitotaura navo ndichiti pane zvinhu zvandinonzwa zvichifamba vachitoti hapa mumadzvinyu. Saka handizive sekuru akurarike. Aiwa muzukuru wangu wauya pano wanza? Totenda. Zvinopera. Totenda. Zvinopedza ndo basa rako. Totenda. Wanza? Totenda.
baba ndi baba, amai na amai. Wanza mzukuru. Totenda. Kana kusikua. Usaite asha kana kuwasokomeza mabanza. Totenda. Vamwe vakachayana. Handidiso vamwe vakazorwana panapa saka anna sekuru hatidizvo vanhu vanorova abereki. Sekuru ndakutochema kuti mutikumbiriro kuna amayo kunhau dzavakabatiswa kuti tikwanisewo kuzoti kana tashanda tiwanewo chatinokwanisa ku yatomhosva kaisekuru. Aizo munogadzisa mega kumba kwe. Totenda sekuru. Kana kamzukuru. Totenda. Makumbo aya sekuru pamwe ndozvatikapiwa nababa zvo anopora ndakutorera zvinhu zvako mzukuru. Asi zvinhu zvako zvarikutaura zviri kumba kana zvike zvazobviswa zvadzoka kuita jaya kana maziso aya idambudziko. Zvakanaka mzukuru. Isa ako nyaya kumaoko eng'anga inonzi kunza mukombe ndini handina moyo utsinye mzukuru. Zvakanaka. Wanza? Zvakanaka. Sunukuka imende mugare uko mishonga yenyu matipiri nada matipiri anouya kupasa mishonga moenda kunyumba. Iwewe mishonga uchagadzirirwa ndatanga kuishandisa ndatanga ndabvisira bambo kaishandisa nsati ndabvisira chishandi. Totenda. Wanza? Totenda. Ndakuti Sly Media TV, building bridges.